kuenda kuma counseling kuna VFU zvinenge zvinobatsira nekuti state ndakanga ndave nemurume wangu ininika tatasvika pa state yekuurayana. Pane rimwe bonde rawakamboitwa rakareba zvokuti nanhasi uri kangara? Chokwadi. Rekuti munhu kana kupedza kusvika kuchena kana kupedza kusvika ndakazodza kusandudzira ndati aiwa ndichazvikwanisa izvi ndakatobuda momo ndichotiza asi mari yangu ndanga ndatora. Saka zvinhu zvandoda kuudzawo vanhu vari mudzimba kuti kana mine mamereji nyari kunakidza ka chengetekai. Ishauri kwere? Aiwa ndinaye. Okay. Anatsoku anonyadzondisvitsa pekuti ndinombofunga kuti dai ndakamuona kare kare. Kuri kuchitora namugare vese. Munhu ari married manje, munhu ane mhuri yake. Unotoona kuti varume vasikachengete futi vanaka. Sometimes mari anenge aine haisiro yaida kupiwa naMwari. Ari kutodzikisa iye mablessings akewo futi angafanira kupiwa naMwari. Nekubvisa chinhu chakanaka chekuti munokwanisa kufambidzana zvakanaka naatezvara. Zvinoitika. Munoita sei? Inene kutongoenda nemunhu iritori basa rangu. Unenge watondivurayira time yangu unotondibhadhara. Whether taita bonde kana kuti hatina kuita bonde. Kutongova panzvimbo kutoti watoenda neni ndatoshanda. Ndiko kanjizu kedu akasipongile. Thank you so much for joining us live here on Sly Media TV. The program is called Bishu Lifestyle. My name is Sylvester Tapfumane. Kana kuti simbi yebasa. Regai nditange nekukutendai zvikuru sei panyaya yekuti akusubscriber rate yenyu kusubscriber iri kuenda ichikwira zvikuratidza kuti aiwaka muri kuwirirana nezvatakataura last time yekuti ngatirambe tichisubscriber tinoda kusvika pa 1 million anditika chirongwa chinonzi Bishu Lifestyle bandine chitaura nevasikana vanotengesa bonde kana kuti sex workers. Tinokurudzira kuti vanenge vachiona muone muri pakasiyana nekuti panapa we go deeper tinonyadzisira zvekunyadzisira zvezve asi chakangofanana nechirongwa chakafukidza dzimba matenga vazhinji munochiziva anditika chinangwa chiri chekuti tiburitse zvimwe zvinhu zvakavanzika pachena uye nekupa mwanasikana voice. Tingati here on Sly Media TV we are giving these women a voice to tell us their own story. As Zimbabweans, we cannot let anyone outside the Zimbabwe come and tell us our own story, but we can do it on our own. Chatinenge tichitaura panapa ndechekuti tinzwisise matambudziko akaita kuti vasikana vazopedzisira vave kutengesa bonde uye ndezvipi zvavari kufunga mukati mepfungwa dzavo zvokuti vangaitewo kuti vagone kunge vachiregera basa iri ndokunge vachida kuregera nokuti aiwaka munhu haamanikidzwe kuti ange achiribuda. Nokudaro teererai patinenge tichitaura paya kuna vamwe vanoti tinodzidzei pachirongwa chakadai so kana usinawo nzeve kana kuti uriwe mugrupu F remadofo rekupedzisira rera unogona kushaya chaunodzidza ipapo asi kune vamwewo vanogona kutaura kuti zvanga zvichitaurwa paprogramu iyi inini semukadzi akaroorwa ndatodzidzawo, inini semurume ane vana vaasiri kuchengeta pane zvandatodzidzawo, kuzoti uzoti 00 pazvibodzwa hapana chandadzidza. Tinenge takutotaura kuti ava varakashi vanoda kungotiwo programu iyi haina chainodzidzisa zvakazodii zvikadii. Aiwa varakashi tinovada tinovafarira asi hatingagone kuvadzinga, tinoregerawo vachingoitawo negative engagement iyoyo kwatiri isusu zvinenge zvakatotinakirawo nokuti pane zvatinotodzidzawo pacriticism asi criticism ngaive constructive criticism. Regai ndichingamidze musikana wandinaye nhasi uno muchirongwa tiri ku-new studio yedu ndanga ndasiyirirawo ipapo. We have moved from our old studio, we now have a new studio and we are expecting a lot more things because here we have a lot of time to continue to package new programs and those that we had put aside we're also going to bring them back. Makasimba irete tiripo zvadi makadiwo zita rokuberekwa munonzani tonzi Sibongile Moyo kana kuti Lady Chacha. Lady Chacha Lady Chacha irakauya sei? Ndakangoripiwa nemafans angu. Mafanzi, amunoti mafanzi ndo makastoma here kana kuti vanhu mogara nawo mumaraini? Aiwa vanhu vandinofara nawo ndiri kubasa kwangu ikoko. Chii chavakazoti vazoti Chacha, Lady Chacha, wakanga wavachachadza chii? Vakangoti ndingori munhu akasununguka kana ndikangosvika soka panotongonziwa kuti pasvika mumwe munhu saka kungosvika kwangu soka inenge ingori happy ende pizza saka vangoti aiwa anofanira kunzi Lady Chacha handiti saka zvati macustomers ako iwo ari kufara kaiwo vari kufara usiku handiti unovafadza seiwo kuti uzonzi
customer kuti idzoke mangwana kana tiri pa touchline paipa kana wauya wakechana naye first time unomufadza sei kuti akuzoti Sibongile ndipo phone number yako? In the first place kungotaura nemunhu zvakanaka uchimugamuchira anotongonzwa kufara. Kuna vamwe vanosvika vachida kuti rafu achida kuona reaction yako saka ine ndiri munhu angori cool wekuti ukazononda react pamwe zvine zvatosvika kutoti munhu anenge atondipinda zvakaipa asi munhu akangosvika kana kuti zvizvo zvaida kuona kuti ndita sei ndiri munhu anongoreacta zvinhu zvakanaka. Saka panozobata macustomer kuzotaurirana zvatichaitirana zvese aiwa vanotaura kuti aiwa zvimwe ndezvimwe. Aiwa pakaipa ndiye Lady Chacha ndika takuenda go deeper muchirongwa. Iwewe kuti uzoti wewe regai ndipinde mubasa iri inini kana ndakakutarisa uri mwana akanaka nokuti kana takatotarisa izvezvo unofanira kunge uri mumba nemwe mbinga so amene uno muchingonzvenzvana nzvenzvana muchirera vana venyu iwe usiri mumba asi uri kutouchline uchitengesa bonde. Inini ndinoti zvandakasangana nazvo zvakawanda. Murume chaiye wandaigara naye anga ari abusive kubva ndipinde marriage kusvika pakuita vana 4 nemurume iyi handambobvira ndaona rugare kana kuti yatoti peace. Airova, anga asikachengete vana, even respect anga asikarespecte vana vake chaivo. Inini ndine 4 girls. Saka vana ava vana vati kurewo. Saka vana vakasvika pakuti isusu zvikaramba zvakadai so isati chakwanisa kugara ndakutotizwawo nevana vangu through that abusive life. Ndakatombotora iya yamunoti protection order. But pamusoro pe-protection order iyoyo ndanisina rugare zvakatanga kuti worse. Murume atoti akapinda mutoilet akatsika tsvina ouyawo tsika mumba. Pezira ndatoona kuti hatiri pastand but ndakapedza ndasiya stand ndikatoona zvinani kuloja nevana vangu ndichitongoita hangu zvetongoenda kubasa ikoko ndakatoona kunge zvitori nani. Panochita abusive totanga ari verbal abuse, physical zvese yanga iri physical abuse, verbal abuse zvese nekuti aituka zvinyadzi. Vana aituka zvinyadzi kuvana vake vasikana shoti handidzidzise mahuri handiendese kuchikoro vana mahuri vana vasikana ilosi mahuri. Akatenga imbwa dzake dzechikomana akati ava ndo vana vangu vakomana. Suppose kuti titarisire kuti kuigirwa muriwo taitona munhu aitwa akabata muriwo wembwa kuti ava ndo vana vangu vakomana. Saka zvinhu zvakandirwadza pamusoro pazvo ukada kuvhunza munotanga makutukana mapesa makurovana wakurohwa. Anga ari munhu ane violence kuti even mudziyo chai aipwanya. Pamba choproperty yangu yandatenga inini mari yangu aitora opwanya. Pezira kuti ukaudza hama dzaimbozviteerera kupedzira hama dzako kuti hamheno itai zvamafunga. Wakuti ukatoenda kuna hama dzemurume vanongokudzawo the same. Ukaendawo kuhama dzangu vanokuzoti aiwe murume wako yatitombode kumuona taneta naye boss aituka. Baba wangu akavatuka, amai vangu akavatuka. Baba wangu akavaudza kuti mayozorara nemwana wenyu panhombe yemwana wangu kupedzisira yeye. Baba wangu akatorara mudining. Abva asvika rotobva kubawa vanga vaya kwenyu vanga vaya kuzondionawo bosi ndakaita BP yekuti ndakazvimba miri wese. Saka ndakazofonera baba vangu akati kuti tiuye kumba kwako murume hana kana chakabvisa zvinotonetsa bosi even hama dzinondiblame. Pavana 4 pavana haana kana kubvisa kana sendi. Maichaya mapoto taitochaya mapoto. Angasina mari here kuti angagona kunobvisa kuvabereki vako Sibongile? Pekutanga mari aiwana but nenyaya yedoro aipedzisira angoti ndarasa mari zvinhu zvake zvichingenda down even business rake rakataka kungodzikira. Aitombomwa doro riri nani pedzisira kumwatwa muti tumukozodo twangomwa chero akashanda igonongorara mubhawo sechwa mari yayo dzoka asina kana sendi. Iwe zvakatanga makasangana sei nemurume? Takasangana ndichitoenda kuchikoro indakadzapa Morgan High School. Saka takatosangana tichitoendawo kuchikoro ndandine 16 years ndobva saka ndo madhesi emaelection aya ndakatadza kunyatsozonyora O level yangu zvakanaka ndobva takatanga kugara tese akatondoona ndichitoenda kuchikoro. Saka iwe wakabva waenda kumurume waidawo zvinhu kwaSibongile ukabva wati uri 16 obva wasiya form 4 bongosa zvaitika panguva iyoyo ndakati amai vangu semunhu anga ari single mother ndakati panguva iyoyo pfungwa dzasati dzakura ndakanonge ndikuvarerutsira ndisikazivi kuti ndikutova pamutoro amai vako manje. But ndakatanga kuzozvirealize pfungwa dzakura ndamachuo ndakutonoti patipepa ndakamanya. Ivanga vakuti chii amai pawakatiwo wafarirana nababa vevana vako? Amai vangu hapana zvavaiziva nekuti amai vangu asikadi kana kutombonzwa zvemusikanzwa kana zvechii. Saka zvinhu zvokuti ndaitongoita zvekubiridzira. Saka akazondidelaya kumba kuti ndichaenda kumba manje kumba hakuendeki ndokugara kwandakaita.
Apo wangone 16. Ndani 16 kutanga. Ndiye murume wangu kutanga. Ndiye akubvisa umana. Ndiye bakanibvisa ndiye baba wawe vana 4 ivava. Sa pa 4 wesa nyaya yekuzove abusive yakatanga pa mwana wechingani. Ningati nyaya abusive yakatanga pa mwana wekutanga. Asi kuti semunhu anga asati ane pfungwa dzakura dzekukasika kurizina kunoti apa pa zviri ngoitika apa zvasinganzwisisi ndaingoti vanhu vaingoti endai kuchechi tichingoendawo kumasowe tichiendawo kune vanoshopero vaya tichingopiwawo zvichimboita kunge zvadzikama makore achiita sei achitofamba nenyaya yefamily planning kuti family planning yakagara ichingondinetsa kubva pamwana wawo wekutanga kusvika izvezvizvi saka ndaingoti kungosiya family planning pamumhepo tobata ndaandikanonoka kubata pamuviri kusvika ndazoita vana 4 ivava. Indandofunga kuti vana 4 musoro ka makaita musoro mukavawanza vana kamuchiti vanosiyirana hembe. Aiwa vanawo chipo chinobva kuna Mwari. Planning yaitorambawo asi shungu yakanga iri kuti dai tanga taita family planning vana vaite vashoma. Asi kuti ndakazotongoona hangu vana chipo chinobva kuna Mwari. Saka vakasiyana zvakadi mukuru akakura. First born yangu ane 13 years. Second born ane first born akusvika 16 years. Second born ane 12 years. Third born ane 10 years. Okay. Then last kane 3 years. Alright. Saka hembe dzemukuru dzasingaraswe kwa waizongo. Sevasikana futi. Handiti. Wataura nyaya yekuti wakakura iwe una single mama handiti. Chii chakaitika kuna baba? Baba namai vakanga vakaseparata. Baba vangu vari kuPlumtree. Amai vari kuWaterfalls. Vakambai vagara vese. Even nhasi baba vangu vanotongouya akangonzwa paita problem vanouya. But kuti tinyatsonzwisisa kuti dambudziko ravo nderei hatitonyatsorinzwisise but ini ndikatonzi ndarwara baba vanotokwira kuuya. Vanouya. Kupa nyaya yekudzidza kwako apa baba vanga vachibatsirana amai. Panguva iyoyo papasina communication. Papasina communication. Saka ndikuona zvinhu zviviri apa. Murume wako iwo ndotarisa nababa vako. Varume takafanana here panyaya dzekusachengeta vana. Unotoona sei? Ya, zvinofanana handingati zvinofanana bosi zvinosiyana. Nekuti unowa mwana baba unotoona kana even ukaenda kuconsultation kuti baba ndo vari kutomira kudarika amai. Saka zvine zvangoenderana netype yemunhu wacho. Even baba wangu hangu papasina communication but pavainzwa kuti zvakaoma zvakadai vaibatsirawo here and there. Ingasiri munhu akanyanya kuomawo straight but nyaya yedoro futi iyoyi ndiyo nyaya yaizonyanya kuvacontrola. Kusei pawakazosiyana nemurume pekupedzisira after abuse ndipo wakabuda kanogara kwako wega handiti. Saka ikoko chakazoita manje kuti iwo uchiti regai ndishande sex worker zvakatanga sei? Wakadi kutanga nekuita mabasa ekutsvairira vanhu mudzimba uchiwachira vanhu uchiita laundry uchinosakura uchididi kana kutanga kamusika kako? Zveshe izvozvo ndaimbozviita zvoti kana nzvimbo kwandoganduruzika ndaitengesa madomasi. Ndaita izvo zvemapart time but panguva iyoyo zvinhu zvakanga zvakaoma zvekuti even mari yerent yacho even ndikaita mapart time acho mari yacho yanga isingakwani zvinhu zvazvo zvakandiomera kusvika pekupedzisira. Saka ndopandikazofunga kuti ndikaenda hangu ndichinonoka mari kana ndawana at least every day then ndisikachanetse vanhu. Alright. Zvakatanga sei manje? Izvo kuti hauchatinetsa wa own employer itoti wakuzviitira. Ndakazowana friend but life yako iri kundirwadza ngatimboendeka kumafaro. Fataenda kumafaro. Nini akanditora achinditi kuenda kumafaro. Saka mumafaro imomo ndo pandakazosangana naJohn. Tasangana naJohn zvanakidza taita madhirida ndipa mari aenda. Mangwana kutomtukona iwe kumafaro kuyatodzokera rini? Nema ndiokaona. Ango kumafaro pezira zvatojailika wato used nazvo. Saka pawakasangana naJohn iwo wanga tipirwa here kuti kana azoti ndiri kuda kurova scene. Akazondudza chaizvo zvanzikuona kuno kwatauya kunoitwa zvese. Haasi mafaro chete. Unogona kutozwa unowaninga chidobonde rinotengeswa. Imari yakati short time maminutes akadai so kono adarikidza wakutochaja mari inodarika ipapa. Ende unofanira kupfeka zvidziviriro. Bonde hariitwi risina kudzivirirwa. Saka ndobva atondudza ishamwari yangu atondoti handidi kuzoti ufe. Da kuti uchengete vana vako. Bonde rinodzivirirwa. Ukaona zvadai dziviriro inenge yaputika akutondiudzawo matip. Ndo matangira zvakaita. Saka iwo achitanga kukuudza nyaya apa wangoenda kurumafaro but wakumberi ndobva wachinjirwa kapu. Pawakachinjirwa kapu wakafunga sei? Ndakamboti asi munhu ada kundipondesa kunoku. Kana ndada kunditengesa chii chikumboitika. Saka yakabva wano yake client ndobva watopinda mubooking kwadikidiki vatobuda vatondatsokuwa ndatotita mari yangu. Akabuda nemari ipa? Akabuda ne $5.
Right. You wasanga na John manje. Apa ina ndakana chindu fungo tikabva kumafaro kuno. Ndakatongoti ndakutongotambo iri kurira. Okay. Semunhu angakaomerwa ka naona ndikadaura manichizviramba ka ndindi chitozviomesera. Okay. Saka ndongoti ari kanitongotamba iri kurira. First catch yako yanga iri mari? Yanga iri $7. Watupfura futi lecturer wako? Sasa iwe uchibva kumbaongobva une mari? Ndandisina kana sendi. Kana? Haikuna kunyepa iwe? Zvechokwadi ndandisina kana mari asi musi iwoyo ndakaita mari zvazvingori zvemusi iwoyo. Uzantaura? But kuzoramba woenda rakaoma basa iri. Ora timbomira zvekumberi kwa timbotaura zvemusi iwoyo wakakesha mari dai wakanga uchinzi unepa uri kuiverenga uchida unodeposita kubank. Musi iwoyo ndakawana $28. $28. Yakasvika sei ku28? Tatwa ye7 times wakai. Ndobva wadzoka. Ndobva ndadzoka vandamhanya futi. Vandawana imwe 5. Bva ndamhanya futi mamwe anga ma3 ma4 zvichingoenda nokuti munhu unenge waona anenge atiwo mari. Saka pandakasvika ndakasvika $16 pandazowana mumwe paazoti ari kuda night pandazoenda kunight. Iye night wanga waitipirwa nefriend yako? Akanga atondudza zvese kuti kana zvazonzi unomborora mashort time wozoenda night yacho takatozoiwana kwakwato kuma2 pakutoedza ndopandakazowana night. Saka night yacho wakatomeka mari dzakawanda mari yakawanda kabozi kwakuedza. Makazobva kupi ikoko kunosvika kumba kwamakanorara? Makaenda kwake handiti? Aiwa tina kuenda kwake. Makaenda? Takatobhuka ipapo palodge ipapo. Yanga iri mbinga ine mari yekukupa yekubhuka lodge plus yekondomu. Aiwa maprotector anenge ari mumabooking house mune makatoiswa asi iwo unenge uine ako waunofamba uinawo. Unenge uine ako unofamba wakatogadzirira. Anofamba nawo ndani? Imi munofamba nawo? Isusu tofamba nawo. Ndingotori nekabhegi kako kanenge kaine maprotector awo nematishu. Pazuva unotakura mangani? Ndikozokutsvaga. In fact tinogona kutapurako kana 20. Okay. Pamunopfekedza munhu paya wataura nekuti aikudzidzisa zvokuti akakudzidzisa futi zvokuti unofanira kumupfekedza here kana kuti anopfeka ega kana akatozondilectura zvese kuti mumwe munhu anogona kunyepedzera obva ari bora. Saka iwe unofanira kuti make sure kuti iwe ndiwapfekedza munhu wega. Saka ndobva wamupfekedza? Ukatoona munhu achitoramba ka ibva watoramba. Ende usabvume munhu anoda bonde redirect risiri rekudzivirira. Anogona kunge ari munhu anenge achitorwara. Saka anenge ada kuti kusadzawo urwere hwake hwainawo. Saka zvinoitika vamwe vanenge vaine mawats, vamwe vanenge vanana masyphilis, zvirwere zvakasiyana siyana, maSTI yakasiyana siyana pabonde. Saka vamwe vanogona kuzadza manje. Alright. Saka vanhu vari kurwara kunzi? Vanhu vari kurwara vamwe vanenge vakaorerera. Alright. Ipapo tichiri ipapa unomupfekedza mangani because ndinonzwa mbiri yekudambuka kwemakondomu kuti haizazazi? 1 iro rinoshanda. Rinoshanda? But tinoda kuripfekedza zviri correct. Okay. Ndakadzwa kana uchiti correct uri kureva kuti chini tibva taziva kuti zviri wrong ndezvipi because indogona kutanga kuora next week. Kureva kuti paunorivhura paya rinotokudza direction yekudzika naro. Kumusoro kunofanira kuribata kuti risiye allowance. Risanyanya kuti ntintinti nekuti ukasarisiya allowance ndoparinokasika futi kuputika. Nekuona kuti maitiro ari kuita munhu haasi ekumanikidza. Pane vamwe vanoita zvekutomanikidza zvinoda kuti tiriputike. Sometimes kuputika kwaroka munhu anenge achitozviita zveforce. Saka watoona zvakadaro unogona kutomudza kuti shamwari namunoti yepi nemaitiro auri kuita kana usingadi ndokwanisa kudzoserapo mari yakutosiya madhiri acho. Ivo anoita zverafu kuti riputika unofungidza kuti anenge ane chinangwa chekuda kuspreada bonde here kana kuti ari kungonzwa kuda nyoro? Aiyo vazhinji vacho kuspreada zvirwere. Vazhinji vacho ndivo vaya vanenge vada kuspreada zvirwere because munhu anenge achida nyoro chaicheka mune matenda anotestwa yatova permanent boyfriend kwete kuti kungoti mangosangana moto kuti ari kuda nyoro hazviite. Okay. Noti munhu usingazive it's not easy kuti ungoti ngatingoite bonde risina kudzivirirwa. Pane here paunoti ivo pane vari kuisa vanenge vaisa kondomu ivava mumusi manatsitsa zviri correct hameno asi munhu azoribvisa akarirasirawo kakati nayo nyoro unosangana nazvo. Asi kazhinji vacho vanenge vari matsotsi vakadaro. Okay. Ukasangana nazvo unoita sei? Unotoridza mhere. Okay. Zvototi vamwe vanotonzwa unotoscreama. Ukasangana nazvo ukasangana nazvo unobva watoenda kuchipatara. Kune chipatara chiri kumbari uko chinotirapa isusu mahara. Inonzi Sesha. Unobva watomhanya kuSesha towadza ndasangana nedambudziko rakadai. Vanobva watokasika kukupa mishonga. Yakaita fanike chini? Mamwe acho anenge ari matablets anodzivirira utachiwana iwoyo pabonde.
nemamwe macho nongononga uri mushonga kana mainjection ubayo mainjection. Saka zvinodependa nekuti munhu anenge akuita vanokubvunza kuti anga akaita search miro chake kuti anga asina urwere hunorakidzika here kana kuti hunooneka. Vanobva vakasika kupa mushonga nematablets ekudzivirira pamuviri. Alright. Saka izvozvo wakutokwanisa kutoona kuti ndichingofamba zvayo kuti mukoma Sly vanenge vanorwara. Muchifamba kudai hazvioneke but pamunokumura imimi unobva kuti mukoma hazvichaite. Nengo iri kana kuti nengo chaiyo inotooneka kuti baba vakaorera. Kuna umwe anenge akaorera. Kuti ne HIV. HIV haikwanisa kuzoona kuti zvinhu zvinonetsa kuti ukwanise kuona kuti munhu ane HIV but izvo zvema-STI zvimwe zvine zvinooneka. Alright. Tiri mubasa irori kune tinonzwa kuti pane pamunosangana nemunhu vari rafu sekutaura kwanga uchiita iwo. Pane imwe rafu yausingakanganwi here yaukambosangana nayo yekuti unoti ndakapotsa ndaurayiwa kana kuti chichi? Ichokwadi. Nditaure ndoda nyaya ndiro makoza unodakadai. Rafu ndakaifunga inondirwadza. Nditaurire. Ndakanyatsoita ndaita mari yangu mushe ndasiva namunhu ari kutada naiti. Ndamubvunza une mota here? Ndine mota. Takwira mota taenda. Tichangobva paJongwe handizivi mafambiro takaita pane chisango. Motikari yakanoteneka inopinda nemuchisango muya. Saka semunhu wekuti iye ndiye aiziva kwatiri kuenda. Bva atungamira iyi. Saka ndopa ndakataka kunzwa hana yangu kurova ngati kwatiri kuenda uko something wrong, taburuka mota yatoenda tasara tatu. Ndopa ndakada kuti rega ndidzokere kumashure pandanohakwa nebarbed wire. Ndahakwa nebarbed wire. Ndopakabva ati ko hakwa uda kuenda kupi ngati ndikutsvaga toilet ndapreswa zvikanzi uya ndikurakidze pane toilet. Tazofamba tazoenda kumberi tanobva tanopinda nemudzimba tabudikira kuna masocha anze kuna Siriza meno side requarter force. Tazokrosa taenda tabva tanosvika pamba pai tarara night yese kana kundipa kana sent akandirova. Ndatiza ndabuda pagedhi ndadaidzira vanhu ndavaudza vakati haagari pano pamba patori pemukoma wake. Taenda kupolisi kuda kudzoka pamba pai handichapazivi. Saka zvinhu izvo zvakandibata zvisingaite zvokuti ndakatombofunga kutorumbora mwachibasa ichi. Wakaita maronda here papa ekurohwa pano? Handina kuita maronda asi ndakangozvimba miri wangu ndaingonzwa kuti ndarohwa. Aikurova nei? Nemaoko. Kubva ipapo kwese iko kwaunoitira kubasa kwako haunazombomuona? Handina kuzombosangana naye munhu iyeye asi mumba make mamine mauniform echisoja. Anga rake kana kuti paenzi mukoma wake paipo? Ipapo handina kuzokwanisa kuti ndinyatsonzwisisa. Ndakatoita confusion yekuti apana ndichangotanga basa iri. Ndakaita confusion isingaiti. Izvi saka une makore mangani uchiita basa iri? Inezvi ndakutokwanisa 3 years. Wakwanisa 3 years. Kana tinatsoti tichitaura ibasa here kuti iwe ungarambe uchiita kana kuti basa iri riri kukubhadhara izvokuti ndikakuti pane zvandoda kuti undiitire haungarisiye basa iri? Unokuita mari kai? Basa iri harina mari taura chokwadi. Asi kuti ibasa rekuti kana ukanga waomerwa kupaipa hauzoshayiwo mari yekudzoka nayo uchitenga asi harisi business yekuti ungati riri chinaro. Haisi business. Ndikamusiwo kutanga kwatovaita 20 something ikoko. Ndezvekutojuma. It's not zvekuti every day kana kuti it's possible kuti zvinotogara zvitoitika. Ndezvemasuwo zvotinonga ende inyaya yekutoti ndandiri munyowani. Saka kumhanyirwa ndati tuone varume vashoti vaona bhebhe chinyowani. Katimbotaura inyaya yekuti unenge uchimhanyirwa handiti. Zviri kureva kuti ava varume ava vashamwari dzangu hama dzangu idzi ivo vakanopfeka matrauza vakarembedza vari kukuona kuti iwo uri munyowani. Zviri kureva here kuti varume vamunoita bonde navo maregular ekutoteedza vasikana vanotengesa bonde masex work achitoti uyu ndakapedza naye uyu ndakapedza naye? Vazhinji vacho vanotozikanwa kutoti ndo basa ravo kutoti vamwe vanenge vasina vakadzi vamwe vanenge vaine vakadzi asi itori tsikawo yake yakutatu atojaira kuti ndofanirwa kupota chimbonotsvaga musikana wekufara naye. Kusei vanhu vachizoti kana vaakutaura nyaya dzechihure handika vanotaura kuti anatsivongile vanhukadzi handika mahure but varume wedhiro harinyanyotaurwa kunzi mahure. Munohura mega here? Hatihure tega isitohura nevarume asi kuti vakadzi ndo vakazonyanya kuwanda reti yekunzi vakadzi ndo vanozonyanya kuzozikanwa vamwe vanozoratidzira kuti isusu tiri mahure. Like varume wakashoma kuzoti varume vazonyanya kurakidza ndo zvatinoita but varume ukatoenda mabhawa kwarume anenge akatozara vachitotenga bonde iro riri kutoti torambe tichienda nyaya kuti tokechwa nevarume ivavo.
asi ndopandiri kunetsekana kuti sei vachizongonzi ndimi mahure chete ainyaya kuti ndofunga vakadzi vanhu vakangojairira kungonzi vakadzi mahure asi mahure varume nevakadzi nokuti ariko mahure echirume. Imimi muri mubasa iroro kana muchidaidzwawo kuti mahure munoti munonzwawo sei? Tinongoti tiri mahure kana titoriwo kubasa tototi mahure awe. Tidzokere panyaya yevana. Vana vako vanoziva here kuti basa raunoita? Vana vangu handitomboda kuti vazvizive. Unozviwandisa sei? Vana vangu ini ndototi ndiri kuenda kupart time kana kuti ndiri kuenda kuchechi kana kuti ndikatobuda zvekutoita 1 week ka ndakatobuda zvekuti ndochitori somewhere. Mutomboita zvokuenda makurusezi muchimboziva kunzi vana vangu ndototi vaende kuchechi ende vana vangu vanotoenda kuchechi. Vanotozikana kuchechi zvekuti zvototi niniwo kana nditoripo weekend toenda nevana vangu kuchechi. Asi chechi inokugamutsirai sei? Chechi vanenge vasingazivi kuti ndozvatinenge tichiita, asi kana pazoitawo rimwe zuva rekuti panoparidzwa zvekuti ndionongo chingozvifila guilty kuti iri shoko rakanangana neniri. Pane rimwe rakamboparidzwa mumuzira uri kurangarira kuti apa Jesu vataura nenafu zvainzi chine muvhangeri yaita kunge aiprofita. Shoko roro rakandibata-bata. Rakanzi chii? Raiparidzwa nyaya yechifeve iyoyo zvikanzi hakuna chinhu chakatukwa naMwari kunze kwebasa rekufeva. Ndobva razodzokawo zvefuti ndobva rati chazoti rakaverengwa kunani zvichinzi Ishe vanoti kana uchiziva usati wambotadza tora dombo utake mudzimai wamabata achifeva. Razopindukirawo kune vakuti atasiyiwa. Asi rimwe zuva rakanga rakandibata, asi rimwe zuva rakazoparidzwa richinzi kana uchiziva kuti usati wambotadza tora dombo utake mudzimai wamabata achifeva. Asi hatisi kukurudzira kuti zvinhu zvakanaka asi kuti kana tazobatwa tinozongwa novhesi rekunzvengana. Aivo vhangeri mwachete here? Aiyo anga vakasiyana. Zvichirawo kuti hapana asati atadza. Zvichiro vari kutoona vari kutoti sista vashaya zvekuita. Asi ivo vane zvavari kutotadzawo vachitoitawo. Hazvisi zvechifeva asi pamwe vari kuita zvouori vari kuba kana kuti vari kubata tuvana tudiki repa vana kubatwawo zvavo kana kusungwa. Zvoreva kuti tiri vatadzi pamberi paMwari. Aiwa tiri vatadzi. Zvimwe zvatotadza zvisiri nyaya yechifeve chii? Zvakaita sekuponda vanhu chaiko kutadza, kubira vanhu chaiko kutadza, kubata vana vadiki zvibhare zviri kutadza. Kuse musi wakaparidzwa vhangeri iwe usina kutora sarudzo yekuti regai ndigamuchire Jesu futi? Zvazvakaita manjika Jesu ndakatomugamuchira. Ndamugamuchira Jesu asi maomero situation yekumba uku ndo yakasongondituma kuti ndidzokere ndimbonopara futi. But pane vhesi rinoti God is a provider of those who diligently seek him. Avo vanomutsvaka mumweya nemuzvokwadi Mwari havarasisi. Ichokwadi. Nekuti dzimwe nguva paunotomboona kamari unotomboti rega ndihodhe kamusika nditi kamusika pamba. But zvinhu zvacho zvinozongotange zvinofhiringidzika madomasi oora pamba pacho zvinhu zvacho zvotadza kunyatsofamba. Saka zvinhu zvacho zvinenge zvingoti up and down. Pane here paunomborangarira amai vako mamwe mashoko avai kutaurira uchiri kukura kana kuti paikaita situation yekuti pawakazogara kumurume manje munhu anga ari street asi vazoziva kuti wakumurume apo une kuma16 wasiya chikoro futi amai vakati amai vakanga vati mwanangu ini ndokugamuchira dzoka uende kuchikoro. Ukaendawo kuchikoro unokwanisa kuzoitawo mumwe munhu kana kuita chiremba kana kuita mudzidzisi kana kuita lawyer. Asi panguva iyoyo ndakatoona sekuti ndiye ndichivaomesera handinawo zvirangara asi mashoko iyoyo ndakuchiafunga izvizvo dai ndakaziva dai ndakadzidza. Izvezvi kune vamwe vari kuona handitika vari kutora sarudzo yekuona sekunge kana makachena makaslaya makadai zvamafanike zvamakaita izvi mumwe munhu anogona kuchiva kaupenyu kao because chaketi handokazvitengera wega nebhurugwa rako wakazvitengera wega. Saka mumwe mwana anobva aona kuti iyi ndo lifestyle and pattern yandogona kutoita se yandogona kutopinda mazviri ndikasiya zvechikoro. Munhu iye akadaro unomudzidzisa kuti munhu iye ndomudzidzisa kuti nhaka yeupenyu idzidzo. Dzidza uende kuchikoro. Waenda kuchikoro kana vabereki vako vachikwanisa kukusvisa palevel yavari kuda shingirira uverenge nesimba uende kuchikoro nekuti chikoro chakakosha. Even kubasa redu ndiri munhu aigona. Dai ndakanga ndisina chikoro pane zvimwe zvinhu zvotoda kutoverenga
zvokuti ukapinda mumba memunhu unokwanisa kutoona kuti munhu ari pachirongwa tiri kugona kuverenga makadhi emunhu akati achitokunyipa ndiri kuchipatara ndichinzwa musoro but ukazoverenga kadhi remunhu unotonyatsaona kuti pakanyorwa zvemaSTI munhu ari kutorwara nechakati nechakati inyaya kuti unongogona kuita sei kuverenga sati kuti dzidzo yakakosha. Kune vamwe vatinoshanda navo basa redu rechibhishu unotonyatsaona kuti uyu agone kana kuverenga anogona kutonyeperwa kana kutoti mapiritsi aya ndechakatika patonyatsa kuti mapiritsi aya munhu ari kutori pakosi maSTI but anenge achinyeperwa nenyaya yekuti haana dzidzo. Saka unoona kuti dzidzo rakanaka because unenge njere dzako dzinovhurika kana uine dzidzo. Nyangwe kana dofa asiri dofo rakadzidzaka zvakanaka. Ndakana neni ndadzidza. Aiwa dzidzo yakakosha. Dai kwakuti iye zvaona makuru mangani 32. 132. Amemjuru wakaenda kuhondo wakadzoka wakaenda kuchikoro. Wambofunga here kuti udzokere unonyora masabjects ako akwana? Ndozvitori mupfungwa dzangu asi kuti ndibate mari yacho nenge singakwani but shuro yangu pari zvinoka ndotonyatsofunga dai ndiri mwana wechikoro ndichidzidza hangu kana night ndichikwanisa hangu kuenda kuchikoro chenight pfungwa yangu yanga iri kuti dai ndagona kuti dai ndanyora ndikapasa ndoita driving. Mabasa ndinoshuvira kuti akawanda ndinobofunga kuti dai ndine mari ndikaenda kuchikoro ndikapasa ndoda kuti ambulance technician kana kuti zvekushanda kunana Doves zvekuenda kumochari ndinozvishuwira. Saka apa manje night school ndofuti iri kukrasha nekubasa kwedu futi uku kwamuri full time. Saka zvibatanidzike futi manje. Ndakazwa kuti kubasa kwenyu akubvunzwa maqualification. Hakuna maqualification anobvunzwa but apana mabva kutonyatsoona kuti pakunoitwa namaoperation paper unyatsoona kuti iri harisi basa iri. Pambafiwa kune kusingashandiki. Vanoita maoperation ekuti mune muchisongo futi. Nenyaya yekuti kunogona kupondo kana munhu kana kuti kunogona kuitwa imwe sikande kuti shop inopaswa. Saka muchitonza musitoda kutomboonekwa imi ndiri kukwezva vakomana venyu kuti vaite zvekuponda vanhu. Vamwe vanenge vatori vamwe vedu vanenge vatodhedhwa vozongowanikwa kakandwa uko. Saka ndopatoita kunzi muri kuurayiwa asi mukuramba muchidzoka futi. Masangano masituations akawanda here evanhu vanogona kungourayiwa vari vamasex workers. Zvitorimo matsotsi arimo. Matsotsi anourayiwa. Vamwe vacho zvinenge zvitori zvemarituals because unozoona vamwe vanenge vaine mabody parts mamwe anenge ari missing. Saka basa renyu rakaoma kaini. Unogona kushangana nevamwe vanhu maritualist chaiyo kuti unotonzwa mumwe achiti kwandazoenda uko handina chandaita but zvandasangana nazvo asi kana basa iri handicharidi. Vamwe vedu vanotengesa madomasi vakatorisiya basa iri. Mumwe akasangana nezvaakasangana nazvo akauya achitaura aiti tasangana nezvemarituals. Aiti ndasvika ikoko. Ndasvika ikoko ndakangopinzwa mune imwe room but mumba ndakapinda mumairagidza mamene rimwe zisinewo rekuti wange mune munhu akafa mamusikanzwisisiki. Hanzi ndakagara kudaro iye aita zvekuputa fodya yemunhu hanzi ndakabva ndatora fodya yangu yebuta hanzi ndakakuputa hanzi ndakangonzwa izwi richiti kasika kubuda izvezvi uyendi. Hanzi saka murume uyo akabva aenda kunovhara gedhi haana kukiya madhosi. Hanzi ndopa ndakabva ndangobuda mumba mayo ndibva ndajamba jurawo. Hanzi ndobva ndatiza. Hanzi ndiri kutiza hanzi ndakaona motikari ichiflasha malights achinditeera. Hanzi varume ndakakwira mumuti. Hanzi ndikati nyamu muti mumu. Hanzi ndobva adarika bvadzoka hanzi akanditsvaga akandishaya ndobva aenda. Hanzi ndokupona kwandakaita kuchingoti kwakunoti chenei kwabva buruka mumuti akukumbira rubatsiro kune vamwe vanhu. Ndo imwe incident pane mufuta akataura imwe yakasangana nayo. Iyoyo ndo yandakambonzwa asi kuti vamwe vanenge vachimbotaura asi iyoyo ndo yandakanyatsonzwa iyo. Ngati tiri mubasa ino munomboita here sangana nesituation yekuti munoita kana kuti ma2some kana ma3some. Machi 3some yekuti munoenda mune murume 1 anokutorai muri vasikana 3 oenda nemikumba kwake kana kuloji muri vatatu. Izvozvo zvinosanganikwa nazvo asi kuti hai nhangu handizvifarire. Zvitoriko. Kune vamwe vanhu vachoti ndikuda 1 2 3. Haina ndisati ndambopinda hangu mazviri. Vanozviita vanogara vataura kuti ndoda vasikana kuenda navo vatatu musati maenda. Vanototora. Ipopo wataura zvekuti pamune muchiita basa iroro munombosvika here situation kuti munhu anogona kuti ane mari yake zvake but ada ngoti swangile ndiri kukumbira kuti undidye sini. Zviriko izvozvo. Muri kudzidya? Zviri kuitika hazvo asi nangu handinogara ndakazvifarira. Zvinhu zvandakangosema wangu handinombobvira ndagara ndazvifarira. Zvinzi zvine mari. Inonzi blow job. Ndozvitara chacha. But hai nangu handinombobvira ndazvifarira. Muri kuchaja mari?
vamwe vanoti 20 vamwe 10 vamwe 15 zvinongodzipinda nekuti unongori kunzvimbo ipi inenge ine meno sei. Okay. Saka panobuda vanhu vaive chamunofarira imimi kuenda kumba kwake here, kuenda kulodge kana kuti kuenda kumba kwako iro? Zvandoona zviri safe kuenda kulodge nekuenda kumba kwako zvinhu zvinenge zviri safe nekuti kumba kwemunhu kunonetsa. Alright. Sometimes unogona kuendeswa kumba kune matsotsi otorerwa mari yesafety yaunenge washanda iyeyo. Okay. Saka iko kana muri kuma lodge iko tingati muri safe stereke here kana kuti still munhu anogona kupinda nefuta akasiya kuuraya mulodge imo? Yeah, it's not 100% but zviri nani than kumba kwake. Kwekuti ukascreama ukadaidzirawo vashandi vepapa vanokwanisa kunzwa kuti pane zviri kuitika, plus sometimes paine security than kuti ungoenda naye. Alright. Varume vaya vanouya kwamuri vaya vanombotaura here kuti ndiri married asi sei ndiri kusiya same swipe kumba ndichiya uzoswipe kwauriwo? Vamwe vanotaura. Hanzi chii chavari kutiza kumba? Vamwe vanogona kuti mukadzi wangu tikada kuita bonde anotara kurwadziwa nebonde. Vamwe vanogona kuti kusatadza kutowirirana chako kuti vanenge vasachashare same bedroom nevakadzi vavo nenyaya yekunetsana ikuku. Vamwe vanenge vachiti vakadzi vari kunetsawo kumba uku. Vamwe vanenge vachitoziva kuti iye ndiye ari kutonetsa. Okay. Alright. Pamune muchita mabonde wapuwa mariwo maenda kubasa ikoko, pane here dzimwe dzekuti masvika ikoko bhozi kuti uti wadya mari yemunhu anofanira kunge aita bonde newe kuti mubva masvika ibva yaramba kumira? Zvinoitika. Munoita sei? Inini kutongoenda nemunhu iritori basa rangu. Unenge watondivurayira time yangu unotondibhadhara. Whether taita bonde kana kuti hatina kuita bonde. Kutongobva panzvimbo kutoti watoenda neni ndatoshanda. Oitai manje apa kuti ndatenda saka unofanira kutongobva patouchline kuti ndatobva 30 minutes. Zvikutochaja. Alright. Pane here rimwe bonde rawakamboitwa rakareba zvokuti nanhasi hauri kangara? Chokwadi. Rekuti munhu kana kupedza kusvika kuchena kana kupedza kusvika ndakazota kusandudzira ndati aiwa handichazvikwanisa izvi ndakatobuda momo ndichotiza asi mari yangu ndanga ndatora. Aitopa yanga iri night? Chatatochaja namari. Okay, mama tichadhara but anga asingaproduce murume yame kuti chii kuti anga amwa matablets kana unorangariro rakareba zvakadii? More than 3 hours. Nema? Zvekuti unondosvika kumba ukagara uchinzwa nyama dzese dzichirwadza. Watobuda ziya? Udzingwiwo? Ziya rinobuda iye agoneta kugochinjaniswa imbo yawo kadai imbodai unosvika pakuneta kuti nhai baba muri normal here zvamuri kuita zvisi normal izvi. Wakazambosangana naye futi here ukati aiwa kana muri imi aiwa? Takazosangana ndikati imimi handikwanisi. Akati chii? Zvikanzi usadaro ukasitaura uchinzwa munondibhururudzira mene futi. Saka zvinoti zvinenge ndo zvaatora kana kuti anenge anotomwa mapiritsi kana akuuya kuzotsvaga wasikana anenge anotomwa mapiritsi anotoka kana 7 hours ayo. Wataura nyaya kuti murume wako anga ari abusive handiti? Zvaanga ari abusive kudai so iwewewo semunhu wechikadzi une here zvimwe zvaunoti waikanganisa zvokuti zvinezvi ukazvitaurira vamwe vari kuona zvinezvi vari mudzimba vasazoita same mistake yawakanga uinayo? Vangonoramba uchingoti isu tatiri abusive taikurova but iwe ungaone pati yako mamoyo. Inini zvandatoona zvimwe zvekutoti pamunonetsana paipeka ukati ndakubika chikafu ndomunyima zvaitoita wese kana kuti ukatoti nini handichataure naye ita kutoignowana situation yairamba iri wese zvasingachinji. Saka unofunza kuti waifanira kuita sei ipapo? Ndinofungidzira kuti ndinofanira kungoti kana ndikatongobika ndongomupa but zvainetsa futi dzimwe nguva igona kuti ukabika futi ukamupa zvonziwo maura matengero nezvikomba zvenyu. Saka ini ndanitori confused. Saka ndaizotongoona kunge ndiri kukanganisawo bosi ndaizongoti inini kana ndikangofunga kuti ndikada kubuda anongosvika ndarongedzawo bhegi rangu ndabuda. Asi yaizoita advantage yekuti aizoona futi nguva yekudya nemari yaye nevamwe vakadzi kuti ndenge ndaramwa ndabuda. Saka kwese amai atsvaka kumusana amai atsvaka kudumbu kwese unenge uri padisadvantage. Asi chii chingaite kuti vakadzi nevarume vasagara vachipopotedzana mumba? Inini ndoona sekuti inini doro rakaita semukozodo iri rikambobhanwa iri at least zvine zviri nani nekuti vakadzi vakaona kuti vari kunyanya kushungurudzana kuenda kumacounseling kunana VFU
zvinenge zvinobatsira nekuti state ndakanga ndave nemurume wangu ininika tatasvika pastate yekuurayana bhozi tairwira stand but ndakazongofunga kuti zvina ndimusiri hangu stand yacho agare nenyaya yekuti aita kauya kana pakati peusiku anga kuuya nevanhu vakasiyana siyana wotomunzwa achitaura netype yevarume vakasiyana siyana dzimwe vakatouya nen'anga pakati peusiku vakati ndauya kuzokugadzirisa inati munogondigadzisa this time of night 12 midnight ndobva ndatoti ndinda kutodaidzira kuti mbafa ndopakabva ati shamwari ndakuenda mumwe musi akauya futi nemwe murume anditi anzi ndakurota ndakubata nechikomba kwakuzoya kumapasti 10 basiya murume yamumba ndakangomuka ndavhura dhobva ndadzokera unorara ndatopatika ndikunzwa pane munhu ari mumba ndikomuka ndikuti naye mukwasha ko muri mumba mangu muri kudei zvikanzi iwe ndiwa ndikati iwe muri mumba mangu kamasiyiwa nani zvikanzi aundidzinge munomu iyoyo saka ndakabva ndavhura dhobva ndandaidza manext door ndikati unaye munhu asiyiwa munomu ndobva azodzingwa nemanext door murume wangu akazodzwa kuseni kunze koedza asi ndiye angaplana kuti pandoiva kunze koedza ndosikuti ndamubata nechikomba avanga maminimini kuti muramba pakaoma pane here rimwe zuva rokuti wakambosangana nehombe yokuti wega unoti baba vakatakura zvirimo muindastry zvekuti kana bonde racho harizonakidzi pane pekuti bonde racho harizonakidzi unenge wakutonzwa kunge uri kutobayiwa bhozi vanga vakakura baba ivavo zvakakura zvokuti kutokura zvekuti kana ndakuenzanisa neroko rwangu kudai soka vanga vakatakura baba ivavo dzakadaro idzi kondomu rinokwana ari panokwana kana tinogondopfeka iwe rechikadzi alright kawo kana zvaramba kwaari okay unopfeka rechikadzi riri saka ivo makamavapfekedza ivo vakatotadza kutokwana bhozi aitosvika pahafu okay saka takazopfeka isusu rechikadzi asi bonde racho harina kunakidza asi vanhu ivavo vanotobhadhira mari dzakawanda netovanotisa kuti vasikana kana kutozikana notisa kuti vasikana vanoramba vanotiza batika imimi ndimuri kutotipinzisa bhizi tichinzi onekadora tichida kuti itawo zihombe iroro kana razvikuti makura zihombe hazviroti kugona zvikaitawo medium ka zvinenge zviri right nekuti tikazokurisa futika akana kutokuvara unotofila kuti hapana pa zvinombonakidza unotonzwa kunge ndatokuvadzwa chibereko chaiko saka ukazovaburutsa here vasati vatunda ndikati ainangwa ndichazvikwanisa izvi ukazorora mari mari aidzoserwa ndopanotangira hondo pamari aidzoserwa mari aidzoserwa unenge wamboshingira uzonoti zviri kuramba asi mari aidzoserwa vana vako ungada kuti vaite izvo vana vangu handitodi handitoshuwire kuti vana vangu vaite zvoda kuti vana vangu vadzidzi ngatoshingira kuti vana vangu vadzidzi izvezvo uri kukwanisa here kuti uvadzidzise kungoitawo ndichidonha ndichimboshingira ndichidonha but zvakaoma kuendesa vana kuchikoro uri wega zvinhu zvakaoma ende zvinorwadza nekuti haurari ndopaipa kuti unongwanisifanike zvezvi kune maprojekti unonzwa kuti kukuda mari yakati yeprojekti uyo ari kuiva achitoko kuti uyo yake yeprojekti saka vese vari 3 imagine kuti at the same time mari iya inenge ichidiwa same time apo vada kudya apo vada kubhadhara renti zvese zvine zvakatarisana newe saka unoziva kuti zvinhu zvakaoma zvekare vanotoro mukanaona vadikani pano paSly Media TV kuti tikuzivisei kuti tiri kutsvaga noti vasikana vanotengesa bonde asi mudzimai arera vana vake kana kuti ari kurera vana vake toda kuita chirongwa chatakagadzira chekunzwa masingle mothers vari kugona kuchengeta vana vavo vasingabatsirwe nehama vasina scholarship vasina bursary vasina asi vamaneja kuchengeta vana vavo vachiterera rent vachiita se vakadaro mutibate panhamba dziri pascreen ipapa toda kunzwa tichitaura nhoroondo yekuti makasiyiwa nemurume zvaita sei makafirwa here asi makamaneja sei kuti mugone kunge muchitaura. We know there are unsung heroes of women that have managed to
take their children through secondary and university levels, and today they are celebrating. We want to celebrate you as a nation. Tichitaura pano pa program panapa changetaura nema single mothers akazara ari kunzoko. Chimwe chinhu chaungade kudzidzisa vana mai vasara mudzimba vari kukuona imimi muchiita mabasa vachikushorai nhasi uno handitika tichipedza chirongwa chinechi asi vasingazivi kuti chakakupinzai macircumstances asi vari mudzimba vari kuita dzekutamba nadzo. Ndinoda kuti kana vadzimai murikoka mune varume, kune vamwe vadzimai ane varume vanovachengeta, vane varume vanorespekta mhuri yavo, batisisai dzimba idzodzo mudzinamatiri. Nekuti isusu taitotsvaga varume vakadaro anoziva kuti kana ndine mudzimai ndine chinhu chakakosha, kana ndine vana ndine mablessings. Saka kana muine varume vanokuteererai, vanonzwisisa kuti vana zvipo zvavo, chengetedzai mamarriage enyu mudzinamatiri. Nekugonawo kushandirawo muchibatsirana nababa muchishandira mhuri dzenyu. Kana muine varume vanobvuma, shandisai maoko muchibatsiranawo nevarume venyu. Pane imwe nyaya yakabva vazodzidza zvinezvi pekuti madzimai auri kutaurira ava varume vari kutiza mudzimba nenyaya yekuti kubedroom hakuna moto, kuvakadzi vanongori kunzi vari kungozvambarara, varume ndosaka vachizoita sei vachizovatiza. Iwe wane difference here yawaakuziva zvinezvi kuti pana ndiri mukadzi wemba izvi ndandisingazvigonezvi, ndandisingagoni kuraita so, asi zvinezvi wakutengesa bonde kudaro wasex worker ndiri kune mamwe masitaira nezvawakuziva zvawanga usingaite uri mumba. Wasangana nemasituation here kana kuti kwese wanga ungori pisa pisa? Aiwa, masituation takatosangana nawo ekuti unongosikamuka uchipa munhu chikafu kana kudzisira munhu kana kutiwo masocks chaiwo chaiwo munhu anobviswa, but iko zvinezvi wakuda kufadza vanhu vekunze uku unenge wakutozviita uchizvitedzera ndebonde usinganyime munhu. Saka unoyatsona kuti zvasiyana. Kupanyaya yemasitaira apa maita masitaira akasiyana siyana here urumba nemurume wavo? Apa macho unongosinganyanya kuzvikoshesa nenge uchitokangora ropa angoitonapo ndipapo, but unenge wakutozozviona kuti zvakakosha zvinoita kuti varume vafare. Saka vakadzi vasiri kuzvigona, vasiri kuita kuti vana vafare ungavati vaite sei? Vanofanira kudzidzira, vakaendawo kuchina kana kuna tete vanozvigonawo vachitsvagawo experience. Varipo vamwe vakadzi vanayo experience vakatsvaga vanoiwana kana kumachechi kuchina uko nekutona tete kana kuna mbuya kana dzimwe shamwariwo dzinozvigona. Iwe wakatozodzidziswawo futi after wakupinda imo? Takatozodzidziswawo nedzimwe shamwari. Zvimwe zvawakadzidza ndezvokuti taura nini tichipedza chirongwa chedu chiri? Zvimwe zvandakadzidziswa ndezvokuti ukapedza kuita bonde unofanira kugeza wobvunza baba kuti havasi kuda here rimwe bonde, nekutiwo mukararara uchibvunza umwe wako kuti haasi kufarira here kuita rimwe bonde, kwete ungoti ukangorara ukangoti zvakwana pamwe pacho murume anototya kutotanga kuti ndovatanga here amai vai, pamwe pacho murume anenge achitoda asi kuti akutange zvine zvichinetsa. Alright. Tichipedzisa chirongwa, dai kwanga kuri kunzi wawaniswa mukana wokunzi ndoda kukuroora futi, ndoda kukuroora nevana vako ivavo, ungade here Sibongile? Tiri papapo ingoti chinhu chinonzi marriage ndakuchitya, asi kana kuri kunzi ndinenge ndaona murume ari serious, ndoda murume anonobvisa kwete kungogara, nekuti akugara ndokwatikaneta nako, anonobvisa kuvabereki. Nekuti munoona kuti chinhu chandakazodzidza ndechekuti munhu akakutora mahala zviri easy, chinhu chawangonhonga kana usisina basa nacho unogona kungochirasa, asi chinhu chawatenga unochibatisisa ugochichengetedza. Saka ini ndinoti zvangu pari zvinotarisira munhu anenge aine rudo neni nevana vangu, achiziva kuti kana akwanisa kuzva sanzu nemashizha aro. Saka unoti chiine varume futi vari mudzimba vane vana vakatowanda kunge vako ava vasina kubvisira vakadzi vavo mari? Ndinoti varume bvisirai madzimai enyu nekuti zvipo izvi zvamune muchitambisa ende mune muchitadzira Mwari. Ende unotoona kuti varume vasikachengete futi vana sometimes mari anenge aine haisiro yaida kupiwa naMwari, ari kutodzikisa iye mablessings akewo futi angafanira kupiwa naMwari. Nekubvisa chinhu chakanaka chekuti munokwanisa kufambidzana zvakanaka naatezvara. Ende unenge uri murume ane respect, anenge achizikana, anenge aine chiremerera kuti baba nhingi vakabvisa, manje kana usina kubvisa unenge uchikodzi ndiana baba wake kungomitisa kamwana wedu. Iwe wasofanira kuti maimvangeri here? Inini kana kuchechi cheko ndaitombogona kuparidza cheko kana mumakomo kupi nekupi ndosaka ndichiti vanhu kuchechi kwangu havatozivi kuti ndozvandinoita. Nenyaya yekuti kana kuparidza cheko ndiri munhu anga akashinga achida imba yake,
Mona haisi nyore kuti papa mwana wekutanga kusvika pa4 chingoshungurudzika asi uchishingirira. Taitobvako nekumachechi kumakanseling asi ndakazoti kana vafundisi vakazoti kuona marriage yadai musarambe muchimbonyikidza mwana vanosvika pakuurayana. Alright, ngatiti pane mumwe angoti ada kungoendesa zvake vana kuchikoro kubatsira vakasununguka here vanhu kuti vadaroyo? Ichokwadi vakasununguka zvavo nekuti chandokoshesa idzidzo yevanasikana kuti mwanasikana anofanira kudzidza. Une rimwe bhizinesi rauda kuita patauna start? Ichokwadi. Nderechi? In fact ndikatoti ndine mabhizinesi andinoshuvira kuita sana start. Ndinoshuvira kuvhura saluni. Ndiri munhu anogona hangu kuita mushando wemaoko kutengesa nekuvhura saluni nekupfuya-pfuyawo zvipfuyo. Ndinochengeta huku, tsuro. Ndinozvifarira asi pekutangira ndo pandenge ndisina. Alright. Saka zviri zvokuti chekutanga chaunota achinganeze chaunogona kuita uri paunogara because tikati upfuye huku pamwe paunogara abva bvumirwa kuti upaiswe danga rehuku. Nderipi business riri pamwe pakwe zviri kuti munhu akati ndoda kukufanda anogona kutanga nairo? Kuvhura saluni. Saluni inovhurika sei? Ukanga uine mishonga, mabraids, zvinhu zvinodiwa musaluni senge zvekugadzira nzwara, mishonga, machemicals, unokwanisa kuvhura saluni, mabraids, mawifi, ndokuvhura saluni kwatichitaura. Unenge uine zvinhu zvekuti customer yakatoda mabraids unenge uinawo obva watengesa kutoruka munhu ende makastoma anokasika kuuya than kungongoti ndinoruka asi usina chinochiratidza kuti uri muruki. Alright. Pane rimwe zvauda kutaura zvawakasangana nazvo zvawanga wasirira zvaune shungu yekuti mukoma Sly ndada kuti vanhu vazive kuti ndakasangana nezvizvi kana kuti vanhu ngavadzidze izvi? Inini ndingati inini mukoma Sly marriage yangu yakandishungurudza kusvika kwekupedzisira nekuti haisi nyore kuti amai vanotukwa kunzi muri pfambi kana kuti amai vanorara vachiwirwa usiku hwese vachiwirwa nemukwasha nekuti hama dzemurume dzinosvika pakukurova vana bamunini kuti muchiri kugarirei pano muda kuraya mukoma wedu. Zvinhu zvinorwadza zvekuti tinopedzisira kuti hama chaidzo dzinedza kukupandukira. Zvinhu zvakandibata zvekuti uchirariswa panze uchirohwa uchiswera nenzara usina kana chawadya paunenge uchiyamwisa uine mwana. Zvakandishungurudza zvekuti ndikambofunga marriage ndinonzwa kutya kuti chinonzi marriage chinonakidza here kana kuti chinoita sei. Handambopira ndakaenjoya marriage yangu. Saka ndiri munhu anoshungurudzika nguva zhinji. Saka zvinhu zvandoda kuudzawo vanhu vari mudzimba kuti kana mine mamarriage nyari kunakidza chengetekai. Inini marriage hainombobvira yakandinakidza mukoma Sly. Because vana vangu chaivo vangu vasikadiwe nababa vavo chaivo. Vaivati chii? Vaivaona sei? Vaiti ndakaita losi kuzvara vana vasikana vega tuchaita tupfambi. Nema? Even kubva grade 1 kusvika izvezvi handina mari yandakapiwa nemurume kana kutengawo socks kana kunzi preparation ndaita operation mwana wangu kupedzisa ndakaitwa operation. Ndaiona vamwe vachizobatwa nevarume vavo vachienda kune sari kunoona mwana but ndakaita 1 week ndisikazive mwana wangu kuti mupenyu here kana kuti chindine BP. Murume achinzi aiuya achisvika pagedhi reHarare hospital akadhakwa odzingwa nemasecurity kuti haukwanise kupinda mune varwere vakadai asina kana care asina kana basa neni. But asi munhu kuti ndakamumanikidza kuti chimunhu akatondido ndiri mwana wechikoro but handambopira ndakaenjoya marriage iyo yakandirwadza kusvikira pakuibuda. Saka zvinhu zvandangoudzawo mhuri yeZimbabwe kuti muchindoona ndakadai ndinoshungurudzika nekungoti umwe munhu anenge kuonawo semunhu asina basa ongokutambisa okusiya okushungurudza oshungurudza futi nevana vanenge akakupa futi. Zvinhu zvakandibata zvekuti even nhasi munhu akati ndinokuda ndongononge zvinhu zvingori useless. Akafanana neuya nababa vevana. Saka zvichanditorera nguva kuti ndinzwise kuti munhu anokuda anenge achikuda nemwoyo wese anenge achirevesa here chii chinombonzi rudo chii chinonakidza here kana kuti chii chekungorwadzisana. Asi munhu wakambosangana here nemumwe munhu aunambotaura zvokunakira wewe wakanetsekana kumurume nyaya iyoyo inyaya inoshungurudza uye inorwadza tine urombo nezvinhu zvawakasangana nazvo asi papa pawakazombobuda mumba pane here wakazombowana akakusekisa zvokuti kana vega vanopinda mudenga ichokwadi kuna vamwe varume vane rudo but zvinhu zvekuti mune mangosangana nguva diki unenge usikazozoti ndozvaagara ari here asi kuna vamwe varume vane rudo infactika even achikuapproacha izvozvo zvokunaka asi zvinobvira pakuti pakutokuapproacha pacho zvinhu zvinenge zvingori sex zvinenge zvichingonakisa ari friendly hazvisi zvekumanikidza unotoona kuti maari makatozara rudo. Even pakuzota bonde racho rinonakidza zvekuti unenge uchikuti
denda ndasangana naye zvakare futi munhu iyeye. Right. Une here mumwe unoziva kuti uyu anondisvitsa mudenga rechinomwe, uyu anonditundisa, uyu ndinoti kana ndafunga kunzwa kuti ndakusexwa ndinomuti shauriko here? Aiwa ndinaye. Okay. Anatsoku aiye anonatsondisvitsa pekuti ndinombofunga kuti dai ndakamuona kare kare. Oh. Kwakudi kuchitora namugare mese. Munhu ari married manje, munhu ane mhuri yake. Munhu ane mhuri yake manje ndo zvinonetsa. Iwe murume wako anga asingakuhurire? Aita. But iwe wakuita imwe chete, uyu mukadzi ari mumba anonzwawo sei? Anotorwadziwawo. Nhasi hatichaitauri muri Zimbabwe, nhasi tataurisa nazongilo mangonzwawo kuti zveshuwa ichachacha. Anotaura zvokuti aiwa tinozomudzora ouya papati ndinonzwa kuti pane zvakawanda zvisina kutaura naye, asi munhu ane zvinhu, munhu anogona kutaura ende munhu anogona kudzidzisa. Tadzidza zvakawanda kubva patatanga kutaura tese. Tichamudzora nofunga munowirirana nemi pano paSly Media TV kuti aiwa Zongile ngaadzoke zvekare, regai tigomudzora zvekare. Asi ndataura kuti tiri kuda kuti awane chekuita, kana kuti pane amuda nhamba munotsvaka kwandiri kunoku kuSly Media TV, ndine agent yake. Tichunzwa kuti pane munhu ada kumubatsira, ada kutanga bhizimusi rake resaluni, kana kuti rezvikupfuya zvipfuyo, kana kuti sei zvese zvamunofungidzira imi kuti zvakamufita zvinogona kumupa, kana kumupa maideas ekuti ndoda kukupa mari uye nezvakati aite. Ndo zvichinangwa chechirongwa chine chekuti vasikana vagone kuregera kutengesa bonde, vagone kuzvigarirawo noupenyu hwavo husina marisk avanosangana nawo zuva nezuva. Uyewo kune avo vasina mbobvira vaita masex workers asi vachengeta vana vavo, ndoda kutaura nemi pano pachirongwa muye muzotaura kuti makazvigona sei kureiza vana, hama dzemurume dzisingade, hama dzako dzisingagone, asi ukazvimirira ukashinga wega ukaendesa vana kuchikoro kusvika vana ve vazopedza, vamwe vacho vakachograduata. Come and talk to me, just hit me in the inbox on the number on the screen so that we can have a chat and get to learn from you how you have managed to raise your children as a single mom. Zongile tataura naye tichazenge tichikumudaidzawo zvekare. Zita ndinozvi Sylvester Tofumani, ndakamirira kundai chitate. Tinoti